a minute to 11 o'clock. Hansi kudini koche muharare. Paka. Harare. Plus 263 Izwa Zimbabwe. Pakaita Mukomana. Ane makuru anogona kudarika 11. Ndo kubva afamba semukomana semuvhimi. Ndo kusangana newe mai. Waningashvedza kuti mai chikonzera munhu atori nemwana. Uye zve atori munhu mukuru kwamuri. Ndo kukanda shoko. Asi makandirano shoko ndiye kudanana zvemumugwagwa. Ndo kuvimbisana kupanana mari. Vambisana kupanana mari. Akataura kuti panana kudaro mari. Hapana mari yakazobuda. Ende pane mashoko kuti pakazoita tumo mashoko. Tokuharasana. Twakazobva taakutaurwa nemukadzi uyu. Kutaura kuri kwati mhuri yeZimbabwe garirai padhuze nokuti kune munhu akafa nezuro ari kunze nevanhu asati afa tichamumutsa nezuro kwakauya mumwe munhu akazama kumutsa. Hey Baba Isabel. Hey Muri kuti chicha kusvikira munhu atakurwa kuenda kumochari. Izvo zvikunemo zvakare mbuya wechikuru ari kuti haana kufa ndomutsa munhu. Regai ndipinde zvakazara. Mukomana uyu adanana nemusikana. Ndokubva vawirirana. Vanoti vakaita zvavakaita. Ndokubva vachechana mari. But mari yakataurwa apa yanga iri 20 US ma10 maviri. 10 euro shibiri bini 4. Vawirirana kudaro. Hapana kuzobuda mari apa. Sapasina kubuda mari apa. Musikana ane zvakaenda kanoita. Mukomana ndokutaka kurwara. Mukomana taka kurwara kudaro. Ndokubva veukama vaona munhu asatauri. Vataona kuti asatauri. Ndokuenda naye kwavakanoenda. Vaenda naye kwavakanoita. Kwakanosvika achinohetsura. Ndokwakwanisa kutaura kuti aiwa ndakaita zvakati nemusikana akadairezo. Vanhu vachibva vamuziva mukadzi uyu. Veukama vachibva ndokunaka seti kumukadzi. Vaenda kumukadzi uyu. Ndokusvika ndokutaura naye. Zvikanzi aiwa ndipei mari yangu. Mari yandakachaja yanga iri $20. Asi veukama vakaunganidza mari. Ndokuunganidza mari inosvika nyaya kuti takamboharasa mari yangu yakadonoka. Ndakuchida $50. Daniel shiwiri bini 4 wakachiwemba criminal. Mari mazuro kusera zuro yakamboitika pachihota. Iko zvino zviyamo Harare. Zvadaro babati. Veukama pavakangobva vachiti mari yanzi ya 50. Regai tifambe tite sei titsvage mari. Mukomana chibva tandaza ndobva afa. Afa kudaro ndokuenda kunomushevedza. Mukadzi zvikanzi aiwa haana kufa. Ndikasvika nomuka. Ndati inogona kuita sedrama. Nyaya nditira ndembo kati meguta reHarare. Vari panzvimbo izvezvi. Atifambidzaneni nhepfenyuro. Namba munoiziva. Tenderere mberi. Zvadaro mukoma KB. Mukadzi akashedzwa. Aenda kunotorwa mukadzi uyu. Akabva ati pane pandoda kuenda. Ndakuchikupai sekuru zvinhu zvangu zvinofamba nemumhepo. Sekuru enda munomutsa munhu. Ndakufamba nevamwe sekuru kuenda pane chitona. Right? Hamai kumagunde, kumagunde. Hamai kumagunde, kumagunde. Yakaisa musutu, kumagunde. Kufamba uko. Vakanaka kuna chitona. Vasvika sekuru vaya. Vaita. Zvikanzi pane action yemaona here. Ya, ndiona singa pane action. Zvikanzi pana ripo zvikanzi zvakuda muridzi izvi. Mukadzi ndokuenda kunotorwa. Amboda zvikanzi pakaungana vanhu kulezo. Chizvikanzi aiwa toda kuti mutsire munhu wati munhu mupenyu. Mukadzi achibva svika. Mufi ndokuvhurwa blanket kubva kumusoro kusvika nyaya ndiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndiye munhu rumo chari izvezvi. Vanhu vakatoungana parufu izvezvi. Ndobva taka kukwisa salt kubva pachesi kudzika kunosvika muwest achishevedza nezita. Peter. Zvikanzi akufema. Zvikanzi no. Hapana chinhu chikufema. Hapana munhu ari kufema. So akazati rege pane zvimwe zvandafanira kuti sei ndiite. Ndobva aenda. So kutaura kuno kuti nezuro munhu akazotorwa ndokuendeswa kumochari. Aenda kumochari zvakare. Pane vamwe mbuya zvakare vanenge vechikuru vataura nhasi zvakare zvikanzi aiwa munhu haana kufa. Vafamba zvakare vachienda kuhama dzemunhu. Ndo vachatanzweko zvinozvi kuti iwo vari kuti kudii but munhu akaendeswa kumochari rini nezuro. Mati zvakaitika musochi. Dzanga dziri nguva pakasangana mukomana uyu nemudzimai uyu. Aiwa dzemanheru. Right. Mukaziva kuti iside riri Harare. Kushe wekunze. Mukomana asvika pamudzimai uyu vakawirirana. Vakachajana mari. Mukomana mushure kamekufadzana kwavakaita mukomana haana kuzobvisa mari. Asi shoko iri kuzvino rakubva kumukadzi nokuti ndiye mupenyu. Good. Asi mukadzi mukomana akazokwanisa kudzeve ukama kuti kumunhu akadai chinova chinhu chakaita kuti vafamba vachinotsvaga munhu wekureva kuti vanhu ava ichokwadi kuti vakambosangana asi pane zvavakawirirana pane zvavakakonana.
Right. Vatadza kubhadhana kudaro mukomana achibva aenda. Vakachinjana mashoko. Mukomana achibva aenda kudaro ndipo akatanga kurwara. Angasatauri. Mukomana anogara nanuyo. Ukama. Mwana sida turoro. Okay. Anogara neukama. Right. Atadza kutaura kudaro mukurwara ndoma akazoendeswa kuti anobatsirwa. Pavakaenda kumubatsira ndipo akatanga kungokosora. Atanga kutaura ndipo akati pane munhu wanakati ndipo akataura mukadzi uyu. Okay. Ndipo kama akati tinomuziva handei. Ndokufamba vakaenda ikoko. Vaenda ikoko mukadzi achisvika ana kuramba. Achibva ati icho kwadi but ndoda mari yangu inini. Takaenda shejana mari. Ende vabereka vakaenda kare vaine mari inokwenda kuti iyo 30 years. Okay. Vasvika ne 30 years. Zikanzi yes. Icho kwadi but mari yatakaenda shejana $20 but mari yamaenda ishoma. Ninya kuti takamukona toda 50 years. Vachibva ipapo funga hora usamonota sei kunowedzera mari. Mutumbu chivosara kuti sei uchibva wafa nezuro. Ndiani ndine zuro manjo. Ndiani akakonfirma kuti munhu uyu anga afa. Right, iwo pachavo vakaona kuti body yanyarara. Asi zvakazara iko zvino zvokuti munhu afa zvichokwadi ndizvo zvipari zvino nokuti munhu akatosakura nezuro akaendeswa kumoshari amuisiwe munhu asati akonfirma nodokta kuti chi munhu aita sei afa. Good. Nezuro pakatanga munhu kuratidza kuti upenyu hunenge hwakutonetsa paari. Ndio munhu wakatomira uyu akabva kupi? Kwanza vani kuti zvisekuru. Anogara munhu sekuru munzvo iyoyo. Munhu akagara munzvimbo iyoyo. Sekuru pawakasvika wakaita zvavakaita kusvika vati zvakuda muridzi. Right. Muridzi achibva shedzwa. Muridzi achibva akapinda mumba. Ndiye akasvika akasumwa akabvusa blanket kubva kumusoro kusvika muwest. Ndokutora soti yemagodo ndikutaka kukwiza munhu. Svikadza kufema kwanza hapana chinhu chatiri kuona. Kusvika ndotoziona kuti munhu aita sei afa. Ndikutakura ndikuiswa mumochari. Pakarwara mukomana vakangoenda kuti vanhu vanokwanisa kumhanya nemunhu uyu kuenda kuchipatara. Vakaenda kuchibando kunova ndiko kanotanga kunotaura. Okay. Mushure mekutaura hapana zvakazoitwa futi. Hapana zvimwe zvakazoitwa. Izvozvi mutumbi uri kumochari. Mudzimai uyu akazopiwa here mari yanga ichida $50. Aiwa aida kuzowedzerwa. Tisingazikani vakazowedzerwa zviri secret but kuyanga ichiriye because pangaboda kuti kana iyo itodzoka hayo nokuti munhu aita sei munhu afa. Hey. Yeah. Mashoko akachinjana pakati pevanhu kuti vatadzokunzwisana mungaziva kuti mashoko akaita sara. Anongoratidza kuti mashoko ekuti zvaida munhu ari kuti handiri kupiwa. Okay. Chete. Zvako zvawaita asi zvandaida wena loti hauna kundipa ndiwo nyaka ngonana. Mukomana kurwara kwaakaita kutadza kutaura. Akatoka kutaka kurwara zvokusvika pamwe kusagona kutaura. Okay. That's why akazotaura kuti aite sei aende kunobatsirwa. Mungaziva here kuti chii chaimurwadza? Pane here pakazvimba pamuviri pake? Izvo tinokusangana nazvo. Ya, pakaipa. Vedare, Zimbabwe, vaterere manyama, inzwai munzwe chemuHarare icho. Ndachema zvangu, vasikana vepa Touchline, vakauraisa munhu, ndarwadziwa. Varume siyai kutora vanhu pa Touchline, havana rudo ava. Ndinomutsa tina chigotora Rufaro Kamanura Rosi Marongedza Shekmeni Matono Peter Zuru Miriam Charovedza Victor Katiyo Israel Tembo Inspector Chindito Desire Chigwededza Esa Kanengoni Kelvin Joao Innocent Manyoso Rebecca Fosa Prince Muningiwa Tichana Makwere Regai Samuel Baya Elias Armando Prominent Mandombo Ndinonzi Nobeta Beta Pachivaka Nenyama Kuhurungwe Baba Isabel kana nobody chabeta ariti vasikana kuti madzimai pa Touchline havana rudo madzimai aya avashandi vega handiti ichokwadi pane vanhu vanotoenda kunovakombisa ichokwadi asi pane pandogona kutsigira Touchline ina rudo. Okay. Touchline ina rudo nemari nokuti rudo une zvaunosarudza pamunhu munhu akamira sei ana mwakanaka here anogona kunichengeta here Touchline haina zvisizvo aivhete munhu Touchline inovheta humwe yako. Okay. Even anora nenjeri kana une mari aripo ndikambono interviewa inini aitoshedzera kuti inini pachangu kana munhu asingadaritse upenyu hwangu chete kana unorwara nenjeri kana ari kubva kudokanya zvidhina akangoya ndikamuti 10 akabudisa 10 ini naye ndio pano ukama wangu naye ndoda chi ndoda mari patachida nepagara munhu kana kuti murume anoenda kunotsvaga munhu anenge ari pa Touchline unofanira kunge unisha ukabata anenge asarudo anenge achidei anenge achida munhu 07
0713-938-538 regai tiisiyei ipapo please. Kana varume vatora vakadzi patouchline ngavabhadhare, apo ndipo panobva raramo yavo. Ndinonzi Beni paDZ Barracks. Paunoenda kunoudza munhu anenge akamira kuti ndakuda, ndoda kuenda newe, unenge uchitaurei? Unenge uchitaurei? Nokuti ungangosvika chete kuti hande ponezvo unotanga kutaura ndakufarira iwe. Pane rudo runenge rwamunenge maita ipapo, kusumudza stepi kubva ipapo makatizwa dai. Yes, asi wataura kuti ini ndakufarira iwe. Wavaisa bhiu imi hapana rudo pa 0713-938-538 0713-938. chinonzi rudo Si zviri mumagroup. good. Kune mukadzi wemumba, kwaita girlfriend, kwozoita munhu wepatouchline. Yes. Munhu wepatouchline tingamuti munhu anotengesa muviri yake. Yeah. Mukadzi wemumba ndiri panapa izvezvi ndofunga nezvemhuri yekumba, Right. kuti zvakamira sei, kukaitira baba hapo kana bhara ribude, nokuti ndivechi ndevemumba, ndiye mukadzi. Kwobva kwaita girlfriend munhu wandinodanana naye anove muroora dondo. Right. Mukadzi wandinodanana naye pachasiko kumba, wandinovigiridza, anototi iye akaita problem andoshinza kuti regai nditsvage munhu wandidanana naye, zvisinei kuti ndaita naye bonde, anogona kutonudza kuti mwana wangu ari kurwara ndikamubatsira. Right, ndaenda pagirlfriend, ndaye munhu werudo. Rudo rwakadzikadzika ruri kuna amai sabhiyo kumba. Rudo rwegirlfriend ndiro kuti dzimwe dzenguva pane pabhasi stop unombomira chiendera rudo zvakamira sei. Tobva taenda patouchline hapana rudo. Hatikwanisi baba paticherirai, handikwanisi kubudisa zvinhu kuti pamukadzi wepanhingi wepatouchline akarwarirwa hakwanisi kundifonera kuti mwana wangu arwara huyai kunoku, andoziva kuti basa rinondipa mari kwaari handina kuriita, ende kana ndaenda chikumbuka ipapo kuenda zvabvarana musoti chakusekera ndiyo, ende ndikamuna nemunhu no complain ari pabasa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeniwo varoi havana piro mumba. Iwe ndiri kukumbirawo kavarume, kana muchienda patouchline munosvika muchimudza kuti kudini komukadzi musikana anenge akamira ipapo. Hapana rudo apa, ungatore munhu wokuenda naye out usina rudo naye here. 0713-938-538. Regai timbopinda muchitoro nevasawira vedu veDMR, Earth Moving Training Specialist. Oyo.